safari vakakuenda kuUK kuisusu taizo Tanzania. Easy. Windy President live on ZimDI TV. The name of the show, Zim Dancehall Unstoppable. We bring the biggest Zim Dancehall stars in the country every Wednesday from 4 p.m. Make sure you make a date. Share. Chakanyanya Pama Moya Ipapo. Firstly, welcome to the show. I'm so happy to have you here. I think it's a good way to start the show. We bring the biggest stars in the country, and I think Jori Papa Balifu. So Chiptanga, thank you very much for coming. Where do I begin? Chiptanga, we want the people at home, to understand, to know Windy President. Chotera Mangoma, I study the music, I listen to Zim Dancehall, but kazhinji kacho hatizivi kuti chii chiri kumashure kwemangoma. So I want you to start personal life. I want to know about Windy President. Akurira kupi? Zvakatanga sei? Zvese zvikuitire. Alright, Windy President murumba nemakore about 30 kuberekwa. Yakazvarwa paShota. Padhuze ndokwatakadzidzira ikoko kusvika paShota. Then I came here wataita zvechiwindi. Chini chiwindi kudaro patakatanga kuona ngoma. Patakadiscover kuna chimwe chikuru chiripo chatinoita zvekutamba nacho. Saka Windy President anonzi Bezel Mugo Parewa. Anogara kuChitungwiza. Mangoma takatanga kuva 2014. 2014. Pane zvawataura. I was doing research. So team risati rapinda muno munombogara pasi ndomboona kuti varumboita nezvei. Apparently iwe uchiri kuloda bus. Yeah, sure. Saenda uzwa nhasi kuti Windy President achiri kuloda bus. Ndiri kufunga kuti uri kukwira ndege. Mashows uri kuenda every week. Uri kulodherei bus. Pachiri nepoint here kuti ulode bus. Okay, yeah, ipapo Windy iripo chaizvo. Because ndiri Windy. Ndopekutanga pacho panongoti Windy President. Ndikasaloda bus kana kuenda pamushikashika handisiri Windy. Saka inyaya yekuti atikutarisira kuzochinja zita redu kumberi kwekuti tizosvika rimwe inyaya yekuti totosimbisa pamushikashika because ndopakatisimudza. Saka chinoita kuti ndilode mabhazi inyaya yekuti ndokubasa kwangu chaiko. Ndokubasa kwako chaiko. Now tine uwindi, tine mangoma, ine mangoma uri kuuraya mangoma. Sure. But you can only do two things for so long. Yeah. So chako chaizvo izvi chii? Because kune uwindika, kune bhazi rinoulodwa, kune studio rinopinda unorekoda mangoma. Saiwo chauri kuda chii? Tikakubvunza izvo kuti siya chimwe utore chimwe, ndechipi chauri kutora? Ngona nyaya yacho yakarebesa mayo yayo but tikangoikatakata. Chonyanya kuitika ndechekuti pamushikashika panguva yatabva kumashure avaisiri ngombe nguva diki yatabva ndopataitoraramira ndopataitowana mari yechikafu mari yesadza. Music, of course, music yaidiwa nevanhu vachilaika vachiita sei, but then zvasati zvakutipa mari yekuti tikwanise kurarama. Zvasingabhadhari. Mushikashika taenda ndokubasa kwedu tawana mari yekudya todya toenda kustudio tonoimba. Saka ezvinezvi ndingangoti senaw ezvinezvi takutry kushifta kunyatsoita music 100%. Like zvandambe ichiita chiwindi hazvingoti tiri kuregedza chiwindi but so far music ndo yakutipa mashows. Ndoyakutotipa mari ezvinezvi tori mashows atoripo takutodya mari yemusic. Saka at least taane pekutangira. Windy President ndi Windy and haasi kuzosiya chiwindi anytime soon. Chiwindi full unoloda bhazi rekuenda kupi? Ana Julius Nyerere City Chitungwiza. But mishikashika yacho yese ndeyangu yese una Nightworth kuna 4th case ndipo. Windy President. Kupagabana Market Square kwese. Zim Dancehall Unstoppable. Like, share and share to all your friends. The name of the show is Zim Dancehall Unstoppable live on ZimDI TV. We have the biggest stars in the building. We have Windy President live in studio. Taura siya zvichiwindi wa clarify because kune mafera akawanda rero rinoti anongozviti Windy President but mukombe macho hapinde. Saka tanzwisisa kuti anoloda kombe ende kombe acharamba achiloda. Saka tada kuziva kuti growing up iwe uchiri mufana wane 30 uchiri mufana waimbofunga kuti ndo paunenge wavera apa wakambofunga kuti ndinoda kuenda kumusic ungatora nemwe plan kana dzekutoita doctor kana pilot. Kumusic ndinganyepe mukomongo
but ndinotongoitika ndichingoti ndiri munhu angokura achida music vamwe vachitoenda kushoka vamwe vachitoenda pavanoenda kumasports inini ndiri pamusic time yacho iyo saka ndiri munhu wemusic kubva kudhara ende zvinizvo zvindakukwanisa kuzviona ezvinezvi kuti no ndandiri munhu wekumusic varipo vamwe vanotonditextira mashamwari angu andikadzidza navo vachitoti wairidza madhesi uchiri kuti memba here uchiimba nadhesibel ngundungundu saka ndingangoti ndakagara ndiri munhu wemusic but ndisingazivi kuti ndinga zvichazozvitsa. So we've got him in studio.